Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyi, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadini, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Bluffhill SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Bluffhill online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Bluffhill online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Suffering, all be in vain.
Toda kutenda Mwari nenyasha dzake nekutitendera kuti sangane nyama nemweya zviri pamwe chete. Toda kumupa mbiri nerukudzo nekuti mbiri nerukudzo zvakafanira iye. Mukati mezuva ranhasi patichataurirana tinoramba tichipanana yambiro. Yambiro yatinopanana vanangu ndeyekuti upenyu ndehwako. Vakuru kare vaiti Gudza Nderako Kufuka Kana Kuwarira. Uye murodhi yeupenyu hakuna unoendera umwe. Umwe nemumwe unofamba rwendo rwake achisvika mukati merwendo rwake. Asi chandinoda kuti ndikuudzei ndechekuti zvakanyanyisa kutipira kukanganwa kuti tichasvika. Sekuipa kwazvakaita kana munhu achikanganwa kuti achachembera achidya mari muudiki hwake. Nekuti chembere ichave iye ichatambudzika. Kwete nekuti maresources akanga asipo, asi pamusana pekuti mubati wehome achatemwa dzinobva ropa, akadya akakanganwa kuti sekuru vachada kudya. Saka ndiri kuti mukurarama kwatinoita vanangu, kana pane chindumurwa chose chose ngachirarame chichiziva kuti chiri kuseta stage yemusikana, uye musikana ari kuseta stage yemukadzi, uye mukadzi mukuru ari kuseta stage yambuya. Saka kana zvakadaro tinofanirwa kurarama tiri responsible in every sphere of life. Saka patiri kunamata iko zvino izvi, ndiri kunamata nekukumbira pamberi pevanhu naMwari kuti dei Jehovha angatitendera kuti timbotora upenyu hwedu serious uye tisahutore sehwekukwereta. Ngatinamate hedu. Baba vangu namuponesi musiku wedenga nepasi, ndoda kukutendai nekuti muri Mwari. Rumbidzwai nekusingaperi patichataura zvoukuru hwenyu, kuti kana zvese zvaitwa zvapera, imimi mugopuwa mbiri. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Ndorangarira gore Harry Truman paakapa instruction yekuti izvo the nuclear bomb rinodropwa kuHiroshima nekuNagasaki kuJapan. Zvinonzi varume vakasimuka nendege vakatakura bhomba, vakatakura mabhomba vakanga vachienda kunodonhedza. Vakaenda vachifara kuti they were the first people to use the atomic energy. Pavakaenda vachifara kuti they were the first people to use the atomic energy, mukaverenga muhistory munoti one of the pilots mushure mekunge apedza kudropa bhombu, zvikanzi akamba atarisa the effects dzebhombu raakanga adropa nethe impact yakaitwa nebhombu raakanga adropa panyika, zvikanzi the only words dzaakagona kutaura ndedzekuti what have we done. Zvinhu zvaaifunga kuti zvichamupa mbiri, zvinhu zvaaifunga kuti achameka history, zvinhu zvaaifunga kuti zvichaita kuti anyorwe pasi, zvinhu zvaaifunga kuti zvichaita kuti arangarirwe nekusingaperi, ndizvo zvinhu zvakazomupa regret kusvikira achifa, kuti izvo it was not necessary to use such great strength pamusoro pevanhu. After noticing the effects yezvakanga zvaitika, ndo issue iri panapa. Kazhinji kacho mukurarama kwedu tese iwewe neni, men normally realize in death what they should realize in life. Vanhu vazhinji tinorangarira mvura yadeuka kuti mvura iyi yanga ichifanirwa kuchengetedzwa, uye tinorangarira umhandara neujaya hwapfuura zvataifanirwa kuita kuti zvinhu zvedu zviite zvakanaka. Saka pandiri kutaura nemi imimi, with due respect, ndoda kukuudzai kudai izvi. Mukaenda kumaindustry kwese uko kunoitwa manufacturing, hapana industry isinga appoinde wavanodaidza kuti responsible authority. Responsible authority ndiye anoziva kuti mirayiro yachengetedzwa here, the rules of safety dzachengetedzwa here, the engineering standards dzachengetedzwa here. Kana pakaitika tsaona inourayisa vanhu, munhu ari responsible, the responsible authority pa institution ipapo, kana kuti the responsible engineer pa institution ipapo, anosungwa nemutemo wekuti kudii, wekuti tanga takakupa responsibility over zvinhu zvakakosha and you decided to be careless. Mubvunzo wandoda kutanga ndakubvunzai ndewekuti izvo muupenyu hwako, muuyuthi hwako, mukurarama kwako, are you living as a responsible authority? Oro uri kurarama semunhu anotoda a responsible authority over your life?
Are you living a life so that you should give an account of what happens in your life? Or you are living in a life as though someone else is going to give an account over your life? Are you living your life semunhu ari kudzvara achiziva kuti ndini ndichakohwa, oro uri kudzvara sezvinonzi izvo zvichakohwa nevamwe iwe usisipo? Saka patiri kutaura mukati mezuva ranhasi, whether you like what I am saying, whether it appeals to you, whether it makes sense to you, I want you to know you are the responsible authority in your life and you should live as such. Ndisati ndapindura mibvunzo, kana kuti regai nditange panapa nekupindura mibvunzo iri panapa tisati taverenga mukati mebhaibheri redu. But in case zvinozoda kuti tidzokere mukuverengwa kwebhaibheri, regai tiverenge Jeremiah chapter 6. Jeremiah 6 verse 16 and 17. Zvanzi naJehovha, mirai panzira muone, bvunzai nzira dzekare, kuti nzira yakanaka ndeipi, mufambe mairi, mugowanira mweya yenyu zororo. Asi vakati, hatidi kufamba mairi. Inzwai panapa vhesi ya 16 iri kuti, Jehovha akati, mirai panzira dzekare, mubvunze kuti panzira mbiri dziri apa yakanaka ndeipi. Zvikanzi nebhaibheri, vanhu havana kutomboda kubvunza kuti yakanaka ndeipi, nekuti vakagara vakadhisaidha kuti Mwari, yamakatema isusu hatidi kufamba mairi. Number 1. Verse 17. Ndakagadza nharirire kukurindirai, ndikati, tererai izwi rewamanda, asi ivo vakati, hatidi kuteerera. Zvikanzi naMwari, ndokumva ndagadza, ndambokuudzai kuti tsvakai nzira yakanaka, imi mukati nzira hatidi kutsvaka. Ndapedza kudaro ndaona kuti imimi muri mapenzi. Ndokumva ndachiti, munzira yamuri kufamba umu munoda ma-warning bells. Ndokumva ndachituma nhume yangu ndikati chipota uchiridza ma-warning bells, kuitira kuti vanhu vari kuuya munzira umu vazive kuti kumberi hakuna kumira zvakanaka. Zvikanzi imimi futi mukati, kutsvaga nzira yakanaka hatidi, uye kuteerera kuinstruction hatidi, whether tikapiwa warning hatidi, zvamunenge matiudza hatidi, isusu tinoita zvatinoda. Ndozvitaurwa naMwari. Mwari ari kuti ndakati tsvaga road ukaramba. Ndikati zvawatsvaga road yaunoda, chiita zvakati nezvakati ukaramba. Wapedza kuramba iwewe ukati handizvidi, Mwari ari kuti izvo, but there is always kamukohwero kanoitwa nemunhu ane nature yako. Ndoda kuti tibate mavhesi aya, ndichadzoka kwaari manje manje. Panapa ndine mubvunzo uri panapa. Mubvunzo uri panapa uyu unonyorwa neumwe mufana, kana kuti vamwe madam. Uyu musikana anyora mubvunzo uyu anoti, iye panapa regai ndizvitore nemativi ose, kuitira kuti tisaite unge takananga munhu. Uyu mufana ari panapa uyu, ambuya vake vanoti kumwana wavo havadi kuti arore mushona. Saka ari kubvunza kuti oita sei ana ambuya vasingade kuti izvo mwana wavo arovore mushona. Munogona kuutora sekuti ndaakuupidigura kuti zvisaite sezvinonzi tiri kutaura one side. Munogona kuutora sekuti munhu uyu ndewe, let's say, kana kuti mundebele ari kurambwa naambuya vechishona. Saka problem ine mwanasikana ari pano ndewe kuti kana ari mundevere, ambuya vake havasi kuda mundevere. Kana ari mushona, ambuya vake havasi kuda mushona. Saka panapa ndaakuchiuya kwauri mufana, uri kuti iwewe ambuya vako vakataura kuti havadi kuti parorwe munhu werudzi rusiri rwavo. Mubvunzo wako wakaoma. Anze handichakupa, unogona kuitora kana kusaitora, but ndo anzi.
isusu kare tichakura ndogara kutaura ndichidaro zvaikanga zviri zvinhu zvakaoma zvikuru kuti munhu aende kunorara pamagumbezi agomuka akaoma. Zvaiwanzoitika ndezvekuti kunyange munhu akashinga kuti ndoda kurara ndomuka asina kutota, zvaingoitika edha mukurota kana kuti mukudii kuti magumbezi aimuka akatota. Saka magumbezi aiti kana achinge amuka ari manyoro taichiyanika kuti aome tizonorara futi manheru. Asi kune zvinhu zviviri zvaigona kuitika. Waigona kuti pamunoyanika magumbezi paanenge akuenda kunooma kunaya ombva atota futi sezvaanga ari pamaayanika. Asi kudhara manje kwakusina magumbezi espere. Saka kwaiti kana mapedza kuwaridza waitoudzwa naanga achiwaridza usati waenda kunorara kuti nhasi magumbezi manyoro. Saka waitoziva kuti kunopindira magumbezi manyoro kwakanga kwakaoma kudarika kupinda akaoma ozonyorova muprocess. Asi kana wapindira ari manyoro, I am telling you, waigona kutanga wakapfugama usingadi kuve necontact nemagumbezi iwayo, waitozoti wabatwa nehope pamwe ndokurara. Why? Zvakanga zvakaoma kwapindira ari manyoro kudarika kuti anyorove wadovata kare. Saka zvandoda kukuudzai mwanangu, mumuchato wako wauri kupindawo ndewekuti magumbezi manyoro. Ende dambudziko riripo manje, hauzi kunoapindira haasi kuzononyorova wavemo, asi uri kutonopinda mumagumbezi aunoziva kuti manyoro. Kubatwa nehope uchabatwa, asi unofanirwa kutotsvaga staira yekunorara kuti magumbezi aya ave compatible uye awirirane nezvaunoda. Mind you, ndoda kuti muzive chinhu ichi pandinopindura mubvunzo. Ndechekuti tinofanirwa kudzidza kuseparata maissues. Hatizi kuti zviri kuitwa naambuya zvakanaka. Hatizi kuti zviri kuitwa navamwene zvakanaka. Asi muzive kuti vamwene havazirivo muridzi wemubvunzo, number 1. Uye vamwene handivo vari kuroorwa, number 2. Uye vamwene zvavari kutodisplaya ndo zvavari, number 3. Asi muuyi panyaya iyi ndiwe mwanangu. Saka pauri kuuya panyaya iyi uzive chinhu ichi kuti hauzi kurovorwa kuti unoshandura amwene, asi uri kurovorwa kuti unokwanisa kugara navo. Sei ndichiti unofanira kukwanisa kugara navo? Nekuti Bhaibheri rinoti kudza baba vako namai vako. Saka kana uchinge waroorwa amwene ndimai vako, saka unofanirwa kunorarama navo zvakanaka. Saka zvakwauri iwewe mwene wejira iri, paunoenda uende uchiziva chinhu ichi. Hauzi kuenda kunodhambisa vamwene, hauzi kuenda kunovadzidzisa chidzidzo, hauzi kuenda kunovapa manosi manyowani, hauzi kuenda kuti vanoona kuti haunzarwa. Uri kuenda kuti unorarama nemagumbezi manyoro. Chechipiri chandoda kukuudza ndechichi. Murume waunaye ari kukuroora ari kuenda newe, munhu asingakude ndimai vake. Unofanirwa kuzonzwisisawo futi kuti blood is thicker than water. Saka zvichangozoitika rubatsiro rwaachakupa kana amwene vakukwidza mbama ndiwo rwekungokuudza kuti iko mai hauvazivi here. Asi hazvireva kuti iwewe murume wako achanopesana namai vake nekuda kwako. Zvinogona kuitika kana ari munhu ane dzisingapanane moto zvakanaka. Asi kana ari munhu ane dzinopanana moto, achada kutraya kubalansa muri 2, maintaining the respect yamai vake, but at the same time loving you. Therefore, you should also assist him in maintaining respect yamai vake. Kana uchizvigona kuzorarama navo sezvavari zvakangonaka. Kana usingazvigone usapinde murelationship iyi nemaborrowed notes. Ende ichokwadi kuti kana wasvikako toda kuwirirana macomrades. Let's be honest, tiri kutaurirana chokwadi. Ndechekuti izvo mwana wauchabereka ane hama dzechikaranga, ane hama dzechishona, ane hama dzechindebele. Saka zvinoitika ndezvinoti hazvizoiti kuti iwewe kana uri mumba oti inini mwana wangu haazotauri chindevere, iwe wakaroorwa nemandevere.
pamusana pekuti dzimwe hama dzake kana aenda kumusha dzinotarisira kuti ataure chindevere. Saka iwewe kana wapinda mumusha mune mandevere, zvakanyanyisa kukosha kuti kana usingagone chindevere ototanga kuchidzidza nhasi, otherwise uchadzidzidza mberi wakabatirwa mugoti. Pamusana pekuti vana, every grandmother ane right yekucommunicata nehama yake, ane right yekucommunicata nemuzukuru wake. Saka kuchikaranga achataura chikaranga, asi wakuchindevere achataura chindevere. Saka ndokumbira kuti uzvitore, uzvibate, uzviise mumwoyo paunoenda kurwendo rwako. And I wish you well. Yeah, fine. Mind you, I am not saying vabereki vanotsvagira vana madzimai. All I am saying is this issue needs to be resolved amicably. You should go knowing one thing: you are prepared for what is there. Uyu ari panapa anoti izvo mukomana waanodanana naye ari kuda kumuroora, asi hama dzake haana kudziudza, akati hadziiti, havawirirane, haadi kuti vaagere navo vazive kuti akuroora. Saka iye nemabhururu ake vachaenda kunorovora. Amen. Chadoda kungotaurawo panyaya ndechekuti izvo uri kudanana nebenzi. Pamusana pekuti kamuomero kemwoyo aka hakazongosari kana aroora. Ndodzokorora. Kamuomero kemwoyo aka hakazongosari kana apfuura. Inini chiri kundishamisa ndechichi. Ndakambodaro pane imwe nzira. Iwewe toti ndiwe musikana uri kuroorwa, wakanotaurira vabereki vako, ukataurira hama dzako, ukataurira vazukuru vako, ukataurira vanin'ina vako kuti I am getting married. Wapedza kudaro ndokunoratidza hama dzako mukomana ari kukuroora. Asi iwewe munhu ari kukuroora, hama dzake hadzina kukosha semakoshero akaita dzako. Zvino kana ari munhu anorasa hama nekumhanya kwakadai, haazotarisiri here kuti nyangwe newewo pane dzimwe nguva ugoita decision yekurasa hama? So by the end of the day, scenario yakadai ndingave benzi ndikai encourage. Whether mai vake muroi, whether baba vake muroi, whether mai vake imbavha, whether baba vake imbavha, as long as vakabereka vane kodzero yekurespectwa. If your husband to be cannot respect his father and his mother, he will not respect you as you go. Mark my words. I'm telling you the truth, and this is the honest truth. Never carry strangers in your ship, or never ever carry slaves in your ship. And this is one of the slaves that you are carrying. Uyu munhu pfungwa dzake hadzina kubalansa. Yafai. Now, ndoda kuti tibva taisirana pachena nyaya iyi. Ndakataura nemi kudhara ndikati Bhaibheri rinoti you reap what you sow. Zvoreva kuti mbeu yawadyara ndiyo yaunokohwa. Ndoda kuti mundijekeserane nemi vafana ndichikuudzai kudai. Zvinoitika ndezvinoti musikana wauri kuroora paari kutamba umhandara ari kudyara. Musikana wauri kuroora paari kuwirirana nekusawirirana nevabereki vake ari kudyara. Musikana waari kuroora pakudisrespecta vabereki vake ari kudyara. Musikana wauri kuroora pakukwidza amai vake mbama ari kudyara. Bhaibheri rangu rinoti munhu umwe nemumwe adyara, chinenge chasara kuti akohwe ngatimupakei akadaro. Ndochitiwo futi kune musikana, mukomana umwe nemumwe ari kuti ndinokuroora ari kudyara. Relationship yaanayo pakati pake nemunin'ina wake ari kudyara. Respect yaanayo pakati pake namai vake ari kudyara. Respect yaanayo pakati pababa vake namai vake ari kudyara. Respect yaanayo even pakutrita vanhu vaaiwirirana navo ari kudyara. Respect yaanayo even pakuramba vaidanana naye ari kudyara. Naiyewo amirira kukohwa. Saka honai zvinoitika vana vangu.
pamunopinda mumarriage muri vaviri, muri vanhu vaviri vanga vane makandiwa avo avanga vachidyara. Musikana akadyara, mukomana akadyara. Saka bhaibheri richiti chaunodyara ndo chaunokohwa. Zvariri kureva ndezvekuti izvo kana maroorana mavaviri unenge uchikohwa rafu yako, musikomana achikohwa rafu yake, asi rafu idzi dziri mbiri munobatsirana kukohwa. Saka zvinenge zvichiti pamuri kukohwa muri vaviri, muri kukohwa munda neumwe wausina kudyara, wawakadyarirwa nepatina yake. Saka pari zvino kana achikonana nehama dzake, zviri kuadvantage yako zvakakunakira. Kana achikonana nababa vake, zviri advantage yako zvakakunakira. Kana achikonana nasisi vako, zviri kuadvantage yako zvakakunakira. Asi uzive chinhu ichi, imimi muri vaviri mungori vanhu vari murudo, imimi muri vaviri mungori vanhu vari mucourtship, imimi muri vaviri the best that you can be is husband and wife, asi hamuzi vana Mwari. Saka ari kutaura nenyaya yekukohwa, hamuzi imi, ari kudetermina zvichakohwa ndiMwari musiki wedenga nepasi. Saka pamunomeka madecisions enyu, make sure kuti the decisions that you are making are relating to the decisions dzaiye akati chamunodyara ndicho chamunokohwa. Zvairehwa naMwari ndezvizvizvi. Ndakaenda umwe musi tiri kumba kweduku, zvikanzi hande tino kuLion and Cheetah Park tinoona mhuka. Ndobva taenda kuLion and Cheetah Park. Tasvika kuLion and Cheetah Park, pagedhi chikwangwani chakanzi Lion and Cheetah Park chichiripo. Ndokubva tabhadhariswa mari. Tapedza kubhadhara mari, ndokuchibvunza munhu akanga aripo kuti chita dzacho dziri kupi uye shumba dzacho dziri kupi. Ndokubva atiti izvo chita haazive kuti dzakashayikwa ipapo rini, ndo number 1. Ende chechipiri akatiti umu mamuri kuenda hanzi mune shumba 3 munodzitsvaga. Ndiri kutaura kubva kumashoko ake kuti amonodzitsvaga. Tikatomboedza kumuti kana wati musango rese iri mune shumba 3, wadi ungokwira unotiradza padziri, zvikanzi naiye airadza kuti haazive nekwadziri, asi 3. Asi mari yedu akanga atoisa muhomwe atopedza. Ini nechemumwoyo ndakanyatsofila kuti kana pane kunonzi kubirwa ndo kwataitwa. Munhu anotibhadharisa mari tauya akanyora chikwangwani chakanzi Lion and Cheetah Park, achinyatsoziva kuti hamusisina chita, mune shumba 3 dzorwara, asi isusu tapedza kubhadhara mari. Now ndo zvakafanana nekuroora nekuroorwana. Hazvizi zvikwangwani zvese zvakanzi Lion and Cheetah Park zvisiri nechita. So by the end of the day unogona kufara nhasi uchiti izvo inini I am paying because ndichanoona chita neLion. But ozonoti wapinda mukati memba, ozona kuti chita dzawanga wachifungidzira kuti dzirimo neshumba dzawanga wachifungidzira kuti dzirimo hamutorina. Kana waona kuti hamutorina, uchada kudzokera sure kune vanhu vaya vawakamboramba, kune vanhu vaya vawakati hamuite, kune vanhu vaya vawakati hamunzwisise. Ipapo ndo panozopinda tsumo yevakuru inoti kwanatsa kwawabva kwaunoenda usiku. Saka vanangu, I urge you, ndinokukumbirai nemweya waMwari kuti pamunooneka muchibva kwamunobva, kwamunobva muchienda kunoroorwa, pamunobva muchienda kunoroora, musasiye mapisa musha, musasiye marova vana mai nembamo, musasiye magogodza vanhu pahuma, musasiye mati isusu taakuenda kunogara zvakanaka sarai nemusha wenyu, musasiye mati tatiza nhamo taakuenda kurugare, musasiye muchiti tatiza mujakari taakuenda kunodya nenyama, musasiye muchiti taakunorara pamubhedha taataneta nekurara pasi, musasiye vamaka vakakujairai vanokuzivai vakatsamwa, nekuti kana zvazonetsa ndivo vaya vachadzoka muupenyu hwenyu vane rubatsiro ruzhinji. The reason why many people are bitter in life, the reason why many people are depressed in life, it is because they live a life of pretense. Vanoda kuti vabereki vavo vafunge kuti zviri kufaya pasina chiri kufaya. Vanoda kuti vavakasiya vavhairira vafunge kuti zviri kufaya pasina chiri kufaya. Saka kusiya wavhaira hakubhadhari. Siya zvinhu zvakarongeka mwanangu. Kana aripo pakati penyu ane relationship isina kumira zvakanaka, nekuti ari kufunga kuti awana a better bargain, ndinokukumbirisa nemweya waShe
Be a responsible authority. Sanganisa pfungwa dzako mune zvakanaka. Mwana wangu, natsa kwawabva ndo zvinotaurwa naMwari, nekuti ndo kune zvikomborero zvose. Marriage is not everything when you are bringing nothing into it. And what is it that you are supposed to bring? Mablessing anobva kwauri kubva. Usaite chirungu chausingazive, usaite chiIndia chausingazive, usaite chiAmerican chausingazive, usaite chiWestern chausingazive. Uri munhu mutema iwe, rarama uchitya Mwari. Mwari anokukomborera. Ukati ndinozvigona, ndozvataurwa neBhaibheri. Ndakati bvunzai nzira, mukati nzira hatidi. Ndikati sound warning bells kumunhu wangu, mukati mabhero hatiteereri. Mabhero ndo andiri kuridza, nzira ndo yandiri kukuratidzai. Ndoziva kuti vazhinji venyu makangwara stereke, ndoziva kuti vazhinji venyu makafunda stereke, ndoziva kuti vazhinji venyu mune pfungwa dzakanaka, ndoziva kuti vazhinji venyu munoti nothing bad will happen to us. Asi ndoda kukuudzai vana vangu, Mwari haanyore zvekufungidzira, Mwari haanyori ngano. Zvinotaurwa naMwari zvinoitika. Respect what he says. Number 2, chandoda kuti muende muchirangarira. Vanangu, marriage, ndiri kudzokorora. Marriage is not a tool inofanirwa kushandisa kushandura vanhu. But marriage is an individual akatozimirira, anongomezha the quality of stuff that you have brought. If you marry an irresponsible person, marriage cannot make him responsible. If you marry someone who is not honest, marriage cannot make him honest. If you marry someone who is not industrious, marriage will not make him industrious. If you marry a person who does not honor his promise, marriage will not make him honor his promise. If you marry munhu ane utsinye, marriage haimubvise utsinye. If you marry someone who is not respectful, marriage will not make that person respectful. He might be enjoyable now, but I want to tell you, it only takes too much salt kuti usavi ushati. Therefore, you must always remember this. Ende ndoda kuti muende muchiziva chinhu ichi. Umwe musi ndakasvika paNew Start Center, ndowandaona pane umwe mufana akabata shaya, achiudzwa nemusikana wakanga akagara pasaidi naye kuti zvinoitika, you should accept it. Asi iye paakanga akabata shaya, I doubt kuti nyangwe isi patakapinda akationa. Akanga achiona mheno kuseri kwedenga kana kuti aiona chii akabata shaya yake. Chii chakaita kuti mwanakomana uyu anga akabata shaya? Pamusana pekuti zvinhu zvaakadiscover kuNew Start Center zvakamuvhiringa. Asi chakandishamisa ndechekuti zvakangovhiringa iye, asi hazvina kuvhiringa musikana waakanga auya naye. Musikana waakanga auya naye akanga ari sober, achimukansela, achimuudza kuti accepta. But chainetsa pakuaccepta kwemukomana uyu haizi nyaya yekuti akanga asingadi kuaccepta. Pamusana pekuti waakanga auya naye ndiye akanga akonzera nhamo, ndiye akanga akuti zvinowanikwa. Ndoda kuti mukabate. Ndosaka Bhaibheri manje richiti put not your trust in men, nekuti munhu anochinja chinja. Zvarairehwa kunzi put not your trust in men nderekuti inini I will tell you kuti izvo trust no man. Kana usati wapinda munyaya idzi, and no man will disappoint you. Asi ukatrusta vanhu stereki zvekutosiya wapisa musha, otrusta vanhu stereki zvekutosiya warova mai, otrusta vanhu stereki zvekutoramba nemunin'ina wako, uzive kuti munhu uyu mucha uyu mangwana anenge achikuudza kuti ndo zvazvinoita. Why? Because munhu. Therefore, vanangu, ndoda kuti ndikuudzei, kana munhu totora mwanasikana uyu
opiwa naMwari umhandara hwake onzi uchengeti. Obva aenda papizza inn onochinjanisa umhandara hwake nepizza. Apedza kudaro zvaratidza kuti pane zvaakachengetedzwa, he is not responsible. Mubvunzo wachiti, if she could not be trusted with the possessions that God gave her, can she be trusted nekuchengeta vana? Can she be trusted nekurana mhuri? Can she be trusted? I repeat, can she be trusted? Therefore, what am I saying? I am saying if someone did something chinoratidza kuti haasi responsible, anofanirwa kuzoita something chinoita kuti aite make up kuratidza kuti it was a mistake. If someone then decides to change and say, I was mistaken up, I was mistaken up, I was mistaken up, I want to lead a new life, that specific person anogona kunzi ari responsible, but he or she made a mistake. But if someone continuously lives in error, if someone continuously lives muupenyu huri chaotic, if someone continuously lives muupenyu husina hanya, munhu akadaro cannot be trusted to be responsible tomorrow. Therefore, what am I saying? What I am saying is, marriage will never teach a person to be responsible, because being responsible is a decision that is made by a person before marriage, and it only takes marriage to prove that this is a responsible person. Saka marriage haiziriyo inoita kuti ndizoti inini panapa ndakuda kubika sadza nenguva, ndakuda kuuya kumba nenguva, ndakuda kurara nenguva, ndakuda kuchengetedza zvandiri nenguva, handichateerana nevanhu vese panapa. Issue iri panapa ndoti marriage does not do that. Many changes before marriage. That which does not change before marriage cannot be changed by marriage, mark my words. Therefore, the mistake yatinoita panapa ndeye kufunga kuti when we marry, because we love each other, our parents will change. They will, vasingade vashona vanoda mashona, vasingade mandevere vanoda mandevere. But marriage hariziriro basa raro. Basa remarriage ndere kungo make sure kuti imimi you prove that you have brought assets into this thing. Therefore, you need to know what to sort out before, and you need to know what to do and what to relate to before marriage, so much so that marriage yedu becomes interesting. Vanangu, ndakudzokera kuvhesi dzedu dzataverenga. Bhaibheri rangu rati, ndakataura nevanhu avo ndikati hei nzira fambai nayo, vakati hatidi. Sarudzai nzira yakarurama, vakati isu tinofamba neyatinoda. Itai zvinoti nezvinoti, vakati handidi. Mwari akati enda kuruboshwe, iwo kati ndoda kurudyi. Mwari akati mutete ndiye akakufanira, iwo kati ndoda mukobvu. Mwari akati anonamata ndiye anokuitira, iwo kati handida anonamata. Vakuru vakati roorana ive matongo, iwo kati ndosarudza zvandinoda. Bhaibheri roti asi ndakakuudzai, Mwari anoramba achidzokorora. Vanangu, ndakakuudzai, yei nzira fambai nayo, ngatinamatei. Baba vangu namuponesi musiki wedenga nepasi, ndoda kukutendai nekuti muri Mwari, rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Tibetserewo patinogara nekurarama nevana vedu, kuti kana muchinge mataura tiite sezvamunotaura, kana zvese zvaitwa zvapera mugopiwa mbiri nerukudzo nekuti zvakafanira imi. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Faith, each every joy, Jesus is mine. Break every tender tie, Jesus
Jesus is mine. Dark is the wilderness, and there's no resting place. Jesus alone can save. Jesus is mine. Take not my soul away. Jesus is mine. He would I ever stay. Jesus is mine. Perishing things of clay, born but for one brief day, pass from my heart away. Jesus is mine. Farewell, ye dreams of night. Jesus is mine. Lost in this dawning bright, Jesus is mine. Oh, that my soul has tried, left but a dismal void, Jesus has satisfied. Jesus is mine. Farewell, mortality. Jesus is mine. Welcome, eternity. Jesus is mine. Welcome, O loved and blessed. Welcome, sweet scenes of rest. Welcome, my Savior's breast. Jesus is mine. Pasi panone vashamwari tinozoonana, asi zvimwe tine urombo hapo tapatsana. Hatichati kwa saranyi kumusha wa Mwari, kunyika yo Yerufaro. Hakuna kwa saranyi tinofarane kusimbira hapo tapatsana, kuti hapo Jesu ouya tichaonana. Hatichati kwa saranyi kumusha wa Mwari, kunyika yo Yerufaro. Hakuna kwa saranyi kupatana, hakutauri kumusha weduyo. Asiti chaimba ndwiyo Yerufaro nerudo. Hatichati kwa saranyi kumusha wa Mwari, kunyika yo Yerufaro. Hakuna kwa saranyi. But today I want us to focus on what is wrong with this education system that you are criticizing so much, so much that you have even written a book on that one. You see, there is a misunderstanding in Africa where we think school is buildings and teachers. Okay. School is curriculum. Yeah. Okay. Yeah. And when we talk about curriculum, we are talking about the sum total of a school system. Okay. And the person who comes out of this school system, whatever he becomes, is what the curriculum put in him. Yes. So why do I call our school system dead
school. Very simple reason. It produces people who can do nothing unless they are employed. Okay? Wow. So how did that come about? And that's your big question. Yeah. How that came about is that people in Africa were moved away from making improvements to the things in their society. And were moved to a school where they were memorizing, where they were experimenting. A school system that focused on logic, questions and answers. Can you remember? A school system that was devoid of interacting with nature. You know, I have visited schools in Zambia, in Malawi, in Zimbabwe, in Europe, wherever. In Africa, a teacher will be teaching the parts of a plant in a classroom with a tree outside. Okay. So the essence of this teaching is for these pupils to memorize. To memorize, the not to parts see of a plant. But even when you have memorized the parts of a plant, if you are not going to go to the so what, then what is the purpose of that education? the so what. Why am I knowing the parts of a grasshopper? What is the so what? Why am I defining photosynthesis? What is the so what? Why should I know the parts of a grasshopper without the so what? So let's take it the other way. Yeah. I'll ask you a question. Why do you think Japanese children make cell phones and African children make nothing? At grade 5. Why do we have every complete product made in Indonesia, made in Malaysia, made in UK, made in the States? Tell me, what is made in Africa? Okay. And when you look at it, almost every raw material that makes what they make comes from Africa. Yeah. So is it that Africans are too dumb? Is it that Africans can't make anything? The simple thing is, look at it. In the African school system, Zambia, Zimbabwe, Malawi, name it, especially this part of Africa, a child is supposed to do 9 subjects. Yeah. Primary school. Yeah. So you're doing religious education, you're doing social studies, you're doing science, you're doing mathematics, you're doing home economics, you're doing agric, you're doing community studies. And English. English is compulsory. Okay. Now, with these 9 subjects, what kind of person are you trying to produce? Okay. What kind of person are you trying to produce? I have been privileged to visit our friends. A child who has been identified as having a talent in music will do the other subjects that are relevant to his music career. Yeah. Okay? So probably they'll learn some language because you need it in music. Yeah. They'll learn some mathematics because you might need it to calculate your money. Yeah. But the focus will be music. A child who has interest in agriculture will focus on understanding crops, understanding soils, understanding these things. But here, you are coming from agric, you are going to RI. And that RI, you are studying Muslims, you are studying Hindus, you are studying Africans. What exactly are you trying to produce? And now look at where we are today. Times have changed. And the greatest number of people who are failing to fit into changing times is Africa. Yeah. Zorora kunyika hiyo kudenga pasirino idandaro tofeka jiremba koronane nguachena Jesu anapukuta misoti Urwere achautinga zarane namo achazipeta torara
Zakare Zavura Teacher Zorora Zorora Unika yakulenga Pasino idanda Chema Kuribo Tofeka Chichapeka Corona Ziremba Corona nenguwa tena Yarara Jesu Jesu anopukuta misodzi Hakuna kuchema Hakuna kusua Nikaya Nikayo yekuzorora Chichapeka Tofeka Onyarara Tapurira Corona nenguwa tena Yarara Jesu anopukuta misodzi Chichapeka Corona Tofeka ziremba Corona nenguwa tena Yarara Jesu anopukuta misodzi I don't possess houses or land, fine clothes or jewelry, sorrows and cares. In this whole world, my life seems to be. But I have a Christ who paid the price way back on Calvary. Christ is all and all, this world to me. Christ is all, yes, Christ is all. He's everything to me. Christ is all, yes, Christ is all. He rules the land and the sea. Christ is all, Christ is all. Without him nothing would be. Christ is all and all, this world to me. Christ is all, yes, Christ is all. He's everything to me. Christ is all, yes, Christ is all. He rules the land and the sea. Christ is all, Christ is all. Without him nothing would be. Christ is all and all. Christ is all and all. Christ is all and all, this world to me. Christ is all. I'm on my way to Canada. Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyi, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadini, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Bluffhill SDA online platform. This is a place where your soul will find rest.
Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Bluffhill online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Bluffhill online worship platform. Nobody